TV. Sekuru Tasvu Batsira. Hatu wanaona zvizo zvaitika nevanhu zvavaitaura. Zvavaitaura ndairoya ndaita sei zvese. Izvozvo here. Ndakati aiwa. Zvandiri kuenda kuhoridi ndinonosvika kuti saka pamuna ndichisvika panapa. Yeah. Ukasvika kuona ndokutsana ndosaka. Ndakakumbira kuti gumberi mubvunze ndaita sei. Gumberi ndaichema. Nduri sumuza so. Kuti ndakakutazirewo nhai kumvunze mwana wangu. But apa unoona ndirishamisa chandikwana muzukuru. Pakatanga kuya gumbera ndakazvimboda ka. Chaizvo, aicho chokwadi sekuru. Ichokwadi. Rakanga sekunga akataona. Naye mwana washima gumbera baba kwa ndio yakasipa watangu hapa. Rakusirira. Dai pasina chibandage matimatona rakaira akukwasirira macho. Saka chibandage kuda nditsike andinoona zviri pasi petsoka pangu apa. Ndozvikuda nditsike mutadze kutsika. Chete zvikapera izvo zvapera. Ndakutofamba. Bandage wangu icho to one count. Ndione kuti nditsike. Ndiraserera. Aiwa raserera. Rakasikatibvunyuke kene. Rakaoma kuma kuita purasi. Apa rakudzvaini. Ndotenda mwana wangu. Ndiye akaona kurwara kwangu kwese mwana wangu. Ndinotenda zvikuru akara. Ona kuti watotenza nei? Ona gumbera pakusera tatofana neriko. Vantu vefana baraka zvimba kudusa. Akapedza ne bucket rock. Zvanga zikakwani. Raitoda kuva kuedza ne bucket rock. Handishandukuda pamuzukuru kurapa. Chanenge chanetsa unofona kana kutuma mukomana achitaura mushonga. Usatarisire futi end payment. Hapana muripo unodiwa na Sekuru. Handitika. Ndoti kutenda kwako ndikokuporesa. Very good kutenda zvikuru. Ndoti uchiona nhamba uchitarisa paTV kwaone fate kuti ndiende kunani? Kuna Sekuru. Zvichokwadi chaizvo ndozvo ndakanamba kuti afonere. Usoshama utambira foni. Asi mangwana bvunza foni moni macho. Makabva vazotambira foni. Vati uyai kuno ndiri kumebhura ino. Vadopara makatona ndichisvika nomwe. Kana kwatarisa paya pana Sekuru akawanda asi chishowo chako mwoyo wako wada kusangana neni. Handitika. Ukona kana zvimapundi zvinoka zvakakura. Aiwa zvakakura. Zvakakura futi izvi. Zvakakura. Zvakapera Sekuru angati mapundi angasingatarisike pa. Aiwa zvakasingatarisike. Mishonga waizorera ndakakupa. Chaizvo. Uchiripo wakapera. 10 days. 10 days akakwana so Friday. But chandikufara 10 days zvacho. Ndaiti muzemo ndienda kutoilet. Iri notsika. Iri motsika iri chete. Ndaurotanga kurwadziwa ndochema. Kwa pa 10 days. Pa 10 days zvacho hayi. Ndikurareni. Ndikurara kutoilet ndikuenda. Kutoenda mushemushi. Asi ndakambochaya Sekuru.
nemushonga wakapiwa unogeza hosha uturu unenge uri muropa unenge kuti rirambe rakazvimba ndohorivhisa waichaya ndakachaya saka rakana nenguva yakareba zvakaita 3 months. Okay. 3 months. Then chimhuri chemombe ndekubaya unoona iwe Sly kumbaka izvo kuti mapundu adiki kuti zvazvakakura zvakafuta izvo ndakasangana navo panze apa ndakavazira mutv imomo asi musi wakauya pano uchitanga kurapwa avakauya pana vakakuona uripo handitika ndakasangana vachipuwa mushonga panze avo raitotyisa kana kutarisa saka aiwa mbiri yenyu iri kuenda Sekuru kana wadzoka muzoro wasvika kuamerica vanhu vanokuziva kuamerica iwe uchirwara marwaro yawaita uchaudza kuti ndinovaudza kuti mbutirai tiri Sekuru ndinovaudza kuti mbutirai kuenda kwaSekuru anenge anetsikana nezvinhu zvacho so ndine hama dzangu so ndiri kudzora anenge ada kunetsa ndovadedza vese tidzokera kusopinda mvura tisokwenya girasi tisokwenya girasi ani nharo chete chinoitika imimi vari diaspora kana chinji kana zvichibuda ka munoti kuacta naSekuru Tasvu kuacta vari diaspora kanotiti vari kuunganidza vanhu yachibuda paSly TV veronefunga madrama manje indegera zvoti handinauya kuno kana apa uchaona asi kuna mwari panza kupinda pane musikana akaya achipenga wamona ndamuona akaya asingabadika achipfeka zvimachira zvimabhenge asi apakudasi kakuri kupenga kwekusvikirwa kukuroyiwa akasika njere asakaita 3 days akomana zvakaoma sekutotenda kutaura kwaita kana wataura nakumanikidziwa kukura kwavo kupora iwo chinyepa kuti hausukupora zviri kwauriwo asi isu teganamaseri tikuona kuti zvirikuachaizo Sekuru aiwa ndotenda zvikuru aiwa ndinotenda zvikuru uko muchaona mafoni saka handiziti munoshandira sei kana munhu achinge ari uko vamwe vanobatsirwa nefoni tiri kupatswa patifoni kutaura nefoni yes ndokugadzirira mushonga kotumira mari ndechio ndokutumidira mushonga mushonga isvika ufona ndolaika mushonga kuiona apa fona ndomudza kuti kuishandisa soushandisa very good asi mavaudza vakakuti ndima makauya pano ari kutanga ndikairi maona zvinenge zvakaita pano pane vanhu vanenge vakaita sei pano pane mufana akangata foni yemumwe munhu akatiza akari kwaokoko akazoya asungwa takatozoona kuti anomorake dhiringi rake panzapo handikuona mawandirani akaita vanhu panapa nekuti kazhinji muri kudzeka munenge muchiti Sekuru havadaire foni Sekuru ndikafona vanondikata foni dziri kutosvika Sekuru vari pabhizi wozongoti pakuti ndipe 1 hour ndipe 30 minutes ndakazvionera ndoga handira kuti kana makuzonodzowo vari kuti zvinoda patience handitika imba kuti Sekuru vanobva kuti ndipe 1 hour kuda kuti vanenge vachiita sei vanenge vachida kumbogadziridzwa zvimwe zvinhu vachibatsira vanhu vari kuno ndinganibvunza kune mwana wenyu hanzi nababa ndiwe wakaona kurwara kwangu kwese shuwa ndakakuona baba vairwara vaichema negumbo iyo kuridza mhere ndakakutadzirei ndakasimudza gumbo ndakakutadzirei vachisumudza but haizvo ndaona gachija kuchema kwaitachema aizvo kusumwa rofumwa chifamba chitaeiisoandakatakakuya kuti ndakabatirana nomwakamurumini but izvi zvara kusumwa kusumwa vanosumuka vega kufamba vega ndaifamba ndakavabata achitovabata ndinotenda Sekuru nezvavakaita ndiri ku kurugby ndizi nekuleicester between Leicester and Coventry yes izvozvi vakazwa vamene mukomana wenyanga chinyora mazita ndakasvika achibva kuLeeds
ndikamutambira mukomana muchifana so akatokona kuzisa kuti Lester adidzi aita akanga ari kudidzi musana futika Sekuru